that very well. I want you to know that I don't hate you even small. And I don't pretend anytime an opportunity comes, something will come up. Vakati ndikati dzokai kumba izvi vabereki vazviitire life yavo makapusa imi kunetsana doesn't mean we are enemies. Zvikanzi pandakavati makaenderei hanzi ndaida kuti hasha dzipere mimi. I don't know kuti wausina kutsamwa love. I didn't know kuti wausina kutsamwa. Apa varivo vaenda chinzwa manje vakuti ndiri kushitungwiza regai ndiuye. Thank you so much. Apa ivo vanga vari kumusha, inini ndakazozvikloka kuti vari kumusha nekuti musi uyu wavakaudza mama ipapo kuti ndadzingwa ichi after vablokwa naNgende. Facebook pangu announce kuti I'm now live. Maloti saka after nyaya yako na tete iyi yekuti zvakatangira pakurovana pakuti tete varova mwana ndobva matukana imisa tete nemuroora tete ndobva vafonera dhedhi vavo vanyarara dhedhi vachiteerera iwe uchipopota tete vazonyarara vakuchema. Then from there tete vakazonosvisa nyaya kuna amwene wako iwewe ndo pakazoisa mama wako ningirikiri status yesong yahwinzi vachiti ichi chibaba ichi. Mira ndikuratidzeka dau kuratidza status yacho ndakatotora iri screen record. I didn't want Ngende to see it. Ndaida kuti ndasendera mai maka namba dza mai maka idzo. Right, iyo yakanzi mom Ngende uri kuiona? Ndiri kuiona. Saka inini manje ndakazokloka after ndaona kuti Eva ndiani achikonzeresa waste netime yakapostwa kuti tete vanogona kunge varivo vakaisa pastatus. That's why vava kundinyepera inini kuti vari kushitungwisa, but I knew kuti vari kumusha because mama wakafonera Ngende vachimpopotera. Dzikisai mawindo cause light ariso. Inonzi chi hutsi unoita kuti musazooneke. Anditi apa pamira daungoenda paFacebook pangu. Sorry Maloti, handisi kuda kuseka but taikuti zanzi chibaba ichi ndakuzvikloka izvezvi kuti havasi mama uri kunzwisisa vanenge vakaposta ndiye ndosaka ainyeba kuti ndiri kushitungwiza. Saka inini pandakaona status ndakabva ndangoti kuna mai maka mira ndinyore kuti I'm live now on page Raketina. Otete modarire iko nai moenda kunoti muroora monoisa x moti ichi chibaba ichi moda kuraya mwana neBP here nai tete. Saka inini ndakabva ndatotora status iya yakandikaionera kufoni kwangu bva ndatora foni yaNgende kozi ndanga karara bva ndavhura status bva ndamudzimira data reWhatsApp bva ndasendera mai maka iri ichat rangu nesister yangu. Da kuti uone date 16 March. Wariona here date iro? Ndo same day kara vari kunditi sorry 16 March. Iri kusheka but tete ndivo vari kukonzeresa hovhiyo, but inini dai ndiri munhu andida kupesanisa vanhu ndairatidza Ngende status iyoyo handiti, but handina kumuratidza, ndakaratidza mai maka. Wazoona kadate apa ndaisendera mwana wamai vangu apa musi wa16 March. Zvikanzi chibaba ichi Winzi achitatsire mhandu chichi right. Ndobva ndachimira ndiende muchati rangu nesister yangu remusi wa16 pandakamusendera. Imagine kuposta Winzi kuda kurwadzisa Ngende zvakaita sei ikoko. But Ngende akazombotaura namomuzere nenyaya yestatus iyi. Vakazoitaura kumberi but ndo paakavabloka kakufoni yangu Ngende
inini bva unblocker. Iye nanhasi achiri akatova blocker, anenge akazova unblocker nezuro here, akuva confranta nyaya dzake, right. Iri video iri ndo randaitoti mai Maka nditumirei picture remumba mumba menyu, umu ndimo mumba memukoma wangu. Uri kuona mota yaSauro iyo anoposta anayo, uri kuona posta rakaiswa kumadziro. Sauro uyo arapo, mubhedha waSauro uyu namaid uyo ari pamubhedha. Sauro mamona chimota icho chakatotengwa nababa vaSauro. Wamamona Sauro. Right. Tobva tadzika pani musi wa16 March pandakasendera mai Maka screenshot iro, screen record renhingirikini yatete restatus yanga yaiswa namama iri. Ndikati iyi status yamadzimai spati. Madzimai spati ndimama, ndo uya wekumasowe. Kanzi madzimai vanodherera shuwa ndivo vakapa Eva brain dzakadhakwa. Ndiani aidaro? Ndimai Maka. Zvikanzi zvakaoma namai Maka. Ndikati zvakaoma, zvikanzi namai Maka ndezvepi izvi nhai, ingava notyisa. Ndikati kokuzoti chibaba ichi inzwa zvakareplyiwa namai Maka. Ndoita seko zvikunzwika here izvi? Zvakareplya sister yangu. Iplay futi. Right. Tabva ipapo handiti takuenda takudzokera kuchati rangu natete Eva. Right. Tiri musi wa16 March iwoyo. Bandati dakuenda musi wa16 March uyu musi wa16 daupedzesa date by date vanhu vanyatsonzwisise. March ndo yeyeyo yenhingirikiri yecoincidence iyayaka. Right. Mira ndoda tadzoka pa16 March apa. Vandavati I wish you all the best. Ndopo vakati I see you always every time chichi. Vandavati saka makaenderei. Right up. Meaning kuti handina kuvadzinga. Paone pekuti makaenderei because hanziwo wakavadzinga. Tarisa. Wapaona? Saka makaenderei. Ndikati dzokai kumba kwevabereki, siyai vazvitire life yavo, makapusa imi kunetsana doesn't mean we are enemies. Zvikanzi ndaida kuti hachadzipere mimi. I don't know kuti why wanga usina kutsamwa. Okay. Ndikati vanjapo vanga vandinyepera kuti vari kuchitungwiza. Ndikati muchiita basa rekusukiswa ndiro ikoko, muchitiza pamba pamunoswera makarara. Apa waione. Waiona? Pazasi bva vati ndakarara hangu boss saka ndakuuya ndafara wati handiti. Right. Tobva tachienda pane chati raColorful. Tanatswa. Renhamba dzake dzaaishandisa kudhara. Idzo nhamba dzaishandiswa naColorful idzi. Madziona?
Oh, ndo Ziri kuoneka idzo. dzakuoneka enda padate ra16. Right? Iri akalavuka beki. 16 Monday, 16 March. I haven't spoken to her for so many, I don't know how many, whatever. Zvikanzi hai Mimi, ndokumbira ruregerero. Ndo pandakakloka, ndakazozvikloka kuti saka tete ndivo vakatuma colorful. Wapabata? Ndo patiri kuda kunyatsonzwisisa kuti vamwana havasi kunzwisisa. Inini wambondiexplainera ukandiratidza machansi kuti ona soso, kati vamwana havasi kunzwisisa kuti why is it that iwe uri kuti tete ndo vaizama kuita dhiriri. Right. Musi wa16 kautanati wandakapedzera kutaura naye kudhara. Ndo paakati hai Mimi, verengai mameseja. Hai Mimi, ndosere foni kumashure mbichani. So yeah, like that. Hai Mimi, ndokumbiro verenga. Hai Mimi, ndokumbiro ruregerero. Mira ndiverenge from andinawo kunoku. Hai Mimi, ndokumbira ruregerero. Pane zvese zvandakaita kukutuka ina mai makamusina chamakanditadzira. Ndo zvinotaura munhu akatorerwa vakomana ero. Okay, rega ndiverenge kunoku. Hai Mimi, ndokumbira ruregerero pane zvese zvandakaita kukutukai namai makamusina chamanitadzira, asi now I'm here semupfanha wenyu ndichiti sorry anasisi wangu, ndokumbira ruregerero. Ndakusuwai sometimes I cry ndikakufungai. I believe dai ndisina kukanganisa, dai now tiri pari better because you always wish me nothing but the best. Shita kuna sisi mai maka kuti I'm very sorry, ndokudai mese ndakatadza ana sisi vangu, ndiregerere iwo. Tarisa kuti ndakabva ndavadaira kuti chii? Ndakamudaira kuti chii? Iwe wakabva wamudaira kuti uri kugarepi, wanna come see you, ndizvo? Ndiyo. Ndobva wati I can never hate you, I left you because you don't want to change and you have got so much potential.